Ah, mukatozotadza kubuda here ndingangodhiridze matoko chete. Isusu tiri panapa takashedzwawo kunzi pada kugadzirwa toilet ida kucherwa yemumba water system saka munhu akatipegera ndibhiridha vedu ati panapa akangosiya angomaka apo neapo neapo ndobva atoenda iye anga amakawo mameasurement e6 meters yake dzepambi ida kudzika ichibva mumba saka takabva ta ipopo exact apo ndeapo apa chakusikure apo pane masanzo atakaisa ndopatakachera gomba racho hambai totokwira zvakangwara ndo mamezhero akaitwa gomba racho mezhero akaitwa gomba ava bva waenda avo vachitipa allowance yekuti tishande saka isi patakashanda takachera zvishuwa nekuti hapana chaunenge uchiziva ka unenge utorova basa rako semunhu uda mari takachera kuchera kwatakaita hatina kana imwe saini yatakaona pamusoro apa kuti otherwise panogona kuzoita something anditi tadzika kudaro iyi this level yamuri kuona neche uko manje uko ndo patakazo patakaisa piki ndo patakaona mapindiro epiki tikati yeshamwari mapindiro epiki asi pane churu chiya chiya mune mwena kana kuti something chiri pasi uye akandibvunza akati urudzika straight here kakuti uri kubhenda mwena ndikati ah no asati aona patakazobvisa mavhu manje ndo patakabvisa zvekuti kana vachauya vachitendera kubvisa masanzu aya kuti muone zvatakasangana nazvo ipapa apa saka ini ndaichera nepiki uyu wekubvisawo nefoshoro paanobvisa mavhu paya paya unenge uda kubata hard ground handiti kuti ngoipiki aone kupinda saka ndipo paakabata something paanzwa kuti ah kabatira pafoshoro handiti ndobva apusha zvine kasimba ubichana kwete maningi ndobva aona kabva rabuda ibhonzo ndobva tamira takutarisa kuti ah, chii chakave chingakandwe pasi apa kuti vakuru vekare vaibvuma mhuka vobva vachera gomba here voisa mabhonzo acho ndobva anzi ndobva ndati ano ngatiti tione futi kuti chii handiti ndopatakavhura nekamufoshoro bhijana zve vanhu vanenge vakutya kamuziva ndopatakazowona chii saini bvudzi handiti patatongosiya ndipo pakabva angoperera mutambo imwe byamakashera ipapa makasafukunura tikuchera kutsvaga ndarama ndibyo basi tida kuti tiwaone Apa? Siyani. Siyani. Uchada bvudzi yacho iyi yanga yakuda kutouya wahari. Yakaita izvi. Ndobvangu. Budani ipa. Tauya pano. Tauya kuti tidzinge tichinzwanana nyaya. Tarisa wana. Vantu vakakumbira mbuto yekukara. Sezvo vantu vari kupatsiwa mbuto nahurumende kuti eh kharani nepa nepari. Saka kukhala kwakaita munthu haana kudziwa kuti imwepo ndo pamuri haana kudziwa ndaisafoni sasagwira kuti tone kumusada saka bzvavasina kudziwa kuti imwepo makakhalawo pano saka ndikutaure ine pano kuti tionani iyo kunyangadza kuri kuvantu vanhu vanga vasingadzivi Uko sahwira tauya pano eh, pamakaradzikwa nekusaziva wana anodawo pekugara kunyanya mutambo akatorawo vashandi vake kuti vashande apa wagadzire nyumba zvino nekusaziva kuti imi makaradzikwawo apa kuda kwenguva yakasvika kwamuri mutemo yangosvika unoradzikwa upihwe imba yako kuti pako ndipo pawakagara Havana kuita nekuziva nekuda kuwakawo padhuze nemi wakasvika pakukutsvarai zvino zvamatsvarwa tikati ah hatingasiyi zvakadaro ba munhu abatirwa imba yake tinouya nasahwira semauriro ataita aya makumbirwa si ndisabwira vanhu ndibzoka mm. maakukhala naye imwe muna mbuto yanu iri apa ndibzoka mm. iye ari apa ndibzo mm. so kuti titi tidzive kuti ah, apa padarara muntuwo ndisabwira vanhu ndisahwira vanhu ndibzo so kuti tichidzive kuti sabwira vanhu ndopaakarara apa njamuitiranyi tangwana kuti muntu akarara apa wantu wangu wankhondo. Mazvibva? Vanhu venguva yehondo ava. Nyarani bzana. Uchabata uya apo ngawabvunza apo kuti pane imwe iri wanofanira kunge iripo yavo.